ndakakuvhunza avakati ko mbuya foni yakatengwa nani nokuti ndo vanga vatondiudza sabu kuti hanzi kwakatengwa foni ye$15 saka mari yekuti tibhadharire sekuru mushonga hapana. Tikati makatenga foni kupi? Mai vataura itinzwe chii chakaitika? Takawana mwachi foni yacho yakafa. Foni yakatengwa zvaita sei? Amene kuti zvaita sei? Ndokuya vachiti foni tipewo mari kuna mai. Ani? Baba Ruva. Dzaiva nguvai? Dzaiva nguva dzeusiku todonovata. Ndobva pakati mari yacho iyi. Saka vakakumbira mari kuna mai? Ini vakatanga nini kati ini handisisina. Vakaendawo kuna mai vakaendawo kuna mai vakatiwo kana iri foni yakanaka indikawane umwe pasaidi wati foni mai vakatengesigwa mota foni yakafa. Ndiye naitaura? Ndi mbuya maikero. Mbuya maikero shamwari yako iyo? Saka mbuya maikero vakazviwa nani? Vakazviwa neoyo vakatengesigwa vakatengesa foni. Akatengesa maikero vanomuziva? Vanomuziva. Kumbuya wanga achiti handimuziwani? Mai havamuzivi nekuti paiva mwana kusvika pano munhu wacho wakangogumira kuzvira. Saka maikero ndio vakazongoti kuuya akakuudza imi kuti hanzi munhu wakatengesa foni yakafa? Munhu wacho hanzi unogaripi? Mumaraini ikoko kwavo. Mukomana kana kuti murume? Kai mukomana chaiye. Vakasvika pamba pavo vachidoti ndavatengesera foni yakafa. Foni yacho haiti. Baba Ruva asi vanomuziva zvemunhu? Vanomuziva. Saka pavakaona kuti vatengesera foni yakafa vakati kudi? Vakadoti ndomudzosera foni yacho. Rini? Yakatengeswa rini foni? Manje Sabva pano. Ani? Ivo baba Ruva vachiti ndoenda kudondo. Vati ndoenda kudondo manheru ndokubva ati nyanya tikati nababa vakati kuda vaenda kwabhuruno wavo kwabasai. Ndipo paakouya akati pane umwe munhu wati ndiperekedze kupi iko kumagirosa. Ndobva tati usiku hwakadai ime musi unodarei mbavha vachida kuba musi wewe ndakapenga yazvokupenga popota tikati unoda kubisa zvinhu pano unoda kudini. Ndakapopota ndapopota akangoramba achienda nemunhu uyeye aenda nemunhu uyoyo ndipo paakouya akabata ichibata vanhu. Welcome to Ameno. Welcome to Harare. Ikai yanyanyisei. Mozvona were naye zvinosorovheka zvakadizvi. Apa paya kada kudzipindira unonopatisibwa futi nana baba Ruva vachoni vokupatisaiwo kuti ande vakada kunditira dzungu sister shavaive vakauya. Yakatotsva futi nemoto. Iyi ndaitenga $1 kana 50 cents nekuti ndongochingotenga Demhe. Nekuti apana patorina chunhu apa. $10 mbuya munowana chifoni chakanakisa mukaenda muchimurikira munonzi muchitehwa muyamya zviya zvimbudzi zviya zvakanaka zvinombarira zvokuti nyange uri pasi pemugodhi chorira. Vakangokona here kuzongoenda mumachivi chaiko kuti sister kana mati zvinhu zvefoni zvikwi ndongonotenga foni yangu ndodai. Ndi baba Ruva vavaita ndinoda kuzova vhidhiyowa tigova kuti upenyu hwavo vari kuronga sei tizive. Unotsamwa ukareka kutsamwa wakaseka unoseka zvokwadi. Saka mai vamoti kudi neiPhone bata iPhone yenyu zve moti kudi mukuwa sei nefoni yakatengwa nadhedhi? Haiti. Nekuda kweisingaiti igarai zvakanaka. Haina chaja? Ndimi zveimusitsazo remafuta kana pandakangotendeuka aisi ndati handingambo nhau iyi handingambovati nayo mudundu rangu rarema. I feel so heavy. I feel so what Meriwa? Heavy. Nekuda kwenda feel heavy. Hamchazivi? Sure.
Tata kutopara zvedu mbatatizi dzedu kuti tichikutanga kugadzira kuda sei kubika tigoona kuti nedzimwe nyimo dzatabva nadzo tibikevo semhuri kudai tadzoka zvokwadi pekutanga ndanga ndisina energy nemhaka yekuti zvinhu zvandanga ndahwa zvanga zvandipedza mungo asi izvozvi vanhu vamwari ndiri kuhapa pangu pachiti pwaka pwaka look at this ndionerewo yai mundivonere nyangwe nemivo vasikana nyangwewo babaruva vacho vakanzi vaenda kubasa ndionereiwo latest version yakabugwa pano pamusha taridzaoni mene nonzi kaijatawo here kana nonzi kudi tarisa mabhatani ka onaivo nyangwe nemo ndionereiwo why god of Abraham, god of Israel, god of Jacob iri kutorema foni iri kutorema ndokubva ndafonera sabhuku ndikati nhai sabhuku lele ndoda kuhwawo kuti hanzi sekuru chijakona kuti vachiramba vangori muchibhataro izvozvo baba ndakatobata foni sabhuku ndisati ndatombotanga kutaura navo vangofona vakabairira zvikanzi zviri papi vanhu vakwava vakaramba kusama kudi vanhu vari apa ndoda kuti mundipupurire nezita raJesu handida kukupai mari here mairuva buya mairuva pane dzimwe mari dzambisinatomboona kana pavhidhiyo dzekuseruku wachipuwa ini ndokuhwa runyere kupe ndakaruhwa musi watanga kupuhwa uku chichichi nedzimwe dzeseri dzanga dziripo iyi foni handizi kuti iri kureacta here kana kuti ndo utachi hwacho I don't know asi iri kutanga kuti muzasungu kudai mune zvairi kuita kuita sekuti mune zvinhu zviri mukati kudai ini ndokuhwa uye vati ndoda kutenga chii nharembozha ndokuti vagoda kutenga nharembozha vanoda kutaura nani pamwe nemi hazvina kushata asi izvozvi mari yambuya ishoma $10 hazvigoni kuti vange vachitenga chifoni izvozvi ende futi pane vanoda kutaura neni inini tine totaura dzei kana zvinhu zvikazenge zvoita vanozodiwo vanozotenga chifoni hazvo zvandakaita here maidiwa hatina kana kutomboya ndakakufundzira rembuya ndakambokuudzirai kuti mari yenyu itai zvakati handina ndokubva ndatongosiyana nazvo zvangu ngati handidi zvokuzoita sokuti unoda kuudzira vanhu zvokuita nemari dzavo ndokunyarara ndokusiyana nazvo ini ndaiziva kuti vanhu ava vachazoenda kuzvitupa vachadawo mabhisikitsi kuti ndikatombovabvunza kuseri kuti moda kudii varamba ndoda kuenda kuchigari mbuya vakati ndoda kuenda kuchigari zvakanaka zvose ndikati musazokanganwa kufunga zvibhurukuwo zvevana zviheti zvevana muri mai ndo handizvo zvandakataura maidiwa kati muri mai mufunge vana venyuvo asi handina kuvaudza kuti itai zvakati nemari dzenyu ndobva sekuru vagwara ndobva ndamanyamanya ndobva ndambovabatsira inini ndikati izvo zvine mhaka yekuti mota yangu yaita dambudzo vedu kuti ndiisiye iri kuno asi zvandakataura ndokubva tatotaurana nababaruva tikatokumbira kuti babaruva vatiperekedza ukada kuti mota iyi kai nezvairi kuita kuti achokwadi basa rangu rakudi raakuchikanganisika hazvisizvo here babaruva vakauya vakandovata mukombi tikatozoenda navo kupi kumasvingo vakataura nenawe kuti vava votiperekedza handiti zvadero pepe ndikatofana ndikati babaruva please ndapota ndoda kuhwa kuti sekuru vadii vazenge vatosvika ende vanzi kudii dambudziko riponde kuti ndasingazokwanisi kuita sei kutaurana nemi ini nemanje ndoda kubvunza babaruva kuti wakavati vatenge foni ndiani ipapo ndoda kuti ndigirira naona kuti dzimwe nguva vanhu vanenge vari pedo futi vanogona kunyengera kunzi shamwari hamungambokoni kuita foni kuti hapana communication voita pressure babaruva munhu unoshanda nepressure ndo zvimwe zvezvinhu izvozvo zvandoziva kuti munhu unoshanda nepressure washanda nepressure nekuda kwaizvozvo haazozivi kuti pressure yacho nika ndasangana nayo yadaiwo so ndinogona kuti kubondera unogona unobondera usei papapa kubondera kukuru kwazvo nekuti umu mune zvitorimo handisi kuti masitike emechisareka kuti zvirimo zviri kungoti zviri kurira umu mozviona foni yaigona kutengeka mbuya ndagwadziwa moziva kuti foni iyi iri kunzi yakatengesewa $15 ndabvunza vakaitenga kunani mbuya mati kudii mbuya
ndati ina ndindosiyiwo kavatengesera foni. Mibomire ndopoposa sabhuku vati vanhu vako vakaramba kubudisa mari ndozvandavanga vachiredza kuti vakabatikana kuti vanhu vako vakaramba kubudisa mari musokutenga takaenda kachiitai chipatanzai mari yacho iri kudiwa iite seibhadhakwe mari yacho iri kutagwa $19 handiti inini kune mushe mari yeni zvokwadi nemene kudaiuka waakatondibata achitoti ndinoda kuwedzerwa kumabhiuzani asekuru zvisinei nemhaka yekuti inini andiziva kuti pane zvikuitika kuseka ndikambomira chakadero nemhaka yekuti ndakati nyange ndikada kuti ndiitore kuti ndoipani izvozvi ndopa pane dambudzo chikwereti ichi ndotochibhadhara ndini futi apa handiti kakunobhadhara kava sabhuku musafunga kuti kana vakaenda nechikombi ndofanira kutonobhadhara mari yetransport yasabhuku yekutira kuti ukamadi ugadzirisike havazvioni tobva ipapo vakatotaura kuti ndakazotengawo zvidhiringa akasiya ndatenga zvakati ndofanira kuti tizvione futi izvozvo uye handizivi kuti vacharamba vachinzi mishonga yachoni iri kudiwa kuti vange vachirapiwa ichasvika kumari handizivi nemhaka imwe chete yekuti vanhu vari pano vakashara smartphone yamunoona uya pedu smartphone iyi ndoya vakaona yakakosha kupfuura sekuru vanga vari kudi vavachigwara asi izvozvi pafoni havangasharadza kuti vakagwadza vakati ndakazondokwereta ndokudzoka kumaraini ndokwereta munhu $20 kuti avadi vachienda kundobhadhara kuti sekuru varapiwe saka ini manje handizivi kuti 20 yairegwa iyi yacho yemushonga iyi ndekuti ndazvihwa izvozvi pano ndasikazvizivi ndatozvihwa izvozvi mozviona handizivi kuti vava vachirapwa here kana kuti vava vachinzi hativarapi kana mari iyi isati yauya I don't know handimozviona manje ndokubvunza avakati ko mbuya foni yakatengwa nani nokuti ndo vanga vatondiudza sabu kuti hanzi kwakatengwa foni $15 saka mari yekuti tibhadharire sekuru mushonga hapana tikati makatenga foni kupi mairi vataura itinzwe chii chakaitika takawana umwe achii foni yacho yakafa foni yakatengwa zvaita sei amene kuti zvaita sei ndokuya vachiti foni tipeiwo mari kuna mai ani baba Ruva dzaiva nguvai dzaiva nguva dzeusiku todonovata ndobva pakati mari yacho saka vakakumbira mari kuna mai ini vakatanga neni kati ini handisisina vakaendawo kuna mai vakaendawo kuna mai vakativo kana iri foni yakanaka indikawa neumwe pasaidi woti mai vakatengesigwa mota foni yakafa ndiye naitaura ndi mbuya maikero shamwari yako iyo saka mbuya maikero vakazviwa nani vakazviwa neuyo wakatengesigwa wakatengesa foni akatengesa maikero vanomuziva vanomuziva kumbuya wanga achita ndimuziwani mai havamuzivi nekuti paiva mwana kusvika pano munhu wacho wakangogumira kuzhi saka maikero ndio vakazongotokuuya akakuudza imi kuti hanzi munhu akatengesa foni yakafa munhu wacho hanzi unogaripi mumaraini ikoko kwavo mukomana kana kuti murume kai mukomana chaiye vakasvika pamba pavo achidoti ndavatengesera foni yakafa foni yacho haiti baba Ruva asi vanomuziva zvemunhu vanomuziva saka pakaona kuti vatengesera foni yakafa vakati kudi vakadoti ngedomudzosera foni yacho rini yakatengeswa rini foni manje vachidoenda kuchipatara vachidobva kuchipatara akwai hwadova usiku vachibva kupi vachidoenda iko kumagirosa Chinembiri vose nemunhu wacho ndoku vachitaura baba vane makuhwa avo ndokumwauka ndoda foni ndoda foni izvo foni yacho yakafa ikadoti asi sekuru vavo vatova muchipatara vasati vaenda vakadoti foni yacho yakashakare saka namuchiti sekuru vavo vasati vachi kuchipatara ndihwisisi takadoenda foni yadotengwa saka patakatanga ndazvitupa foni yanga itotengwa yakaisati nokuti isu patakaendawo nababa Ruva sekuru muna kusara mukaenda navo here ndakaenda navo pasure pacho uzi ndozva kuti musi watatora baba Ruva tikaenda kuti kati muinde nasekuru kupi kuchipatara handiti saka sabhuku makamuudza here wakakutengesera foni tasati right handei pana mbuya
mbuya chitaura itinzwe foni hanzi chitikaitika Foni wakabva pano ani ivo baba Ruva vachiti ndoenda kudondo. Vati ndoenda kudondo manheru ndokubva ati nyanya tikati nababa vakati kuda vaenda kwabhuruno wavo kwabasai ndipo paakouya akati pane umwe munhu wati ndiperekedze kupi iko kumagirosa. Ndobva tati usiku hwakadai ime musi unodarei mbavha vachida kuba musi weyo ndakapenga zvazokupenga popota tikati unoda kubisa zvinhu pano unoda kudini. Ndakapopota ndapopota akangoramba achienda nemunhu uyeye aenda nemunhu uyoyo ndipo paakouya akabata chibata vanhu chisupa akachibata iye munhu uyoyo wakavhuya neye munhu ndikati ukaenda wana foni ndikati kunani ndokubva avanza wandaiwana kuna baba Kero ndikati baba Kero inhema havasi baba Kero havangasari kuzhira usiku handi vanongosiuya pano kwakachena inhema dzako kwai ndivo kwaini vanitengesesa vati foni yakanaka itsva yakanaka ikanaka ndikati zvinhu zvamungatengeserana usiku zviri zvinhu kwazvo memusi nhema iye munhu waregere kusvika pano tamuvona iye chaanovanda unovandei munhu iyeye kwai kana baba Kero ndikati kana vasati vari baba Kero unoreva nhema ndokubva oti kana yakanaka futi nababa kaina nababa futi takunga tiri mumba ndivo vakatomhuruka vakanotora mariko kwai musamba kwai yebhurugu rangu vakanotora ivo sekuru venyu vakamupa vakamboti nyanya vachitaurirana yoko mene kuti vaitaurirana yoko apiwa mari ndipo pavagodi pavagoenda kwaMaikero kukai kwai Maikero kwai munhu wacho akasvika kwakati ndavatengesera foni yakafa kwandavatengesera foni yakafa ndozvakaita munhu iyeye. Wamuna masimukati foni iyi ndo yakatengesewa neekera asiri kurirarira mukati zvamunoti zviri yakatodonha meso iyo foni iyoyi bhatiri ndere Nokia inokia yakati tekiyo amini chinonzi chiteo ndo yavakatengeserwa neguruvhani iroro ende chandoziva ndechekuti baba Ruva vakamwauka ikokoko vachitaura zvokutaura zvizvezviya mozvibigwa zvinhu zvese izvi mozinzwa zvimbudzi zvenyu zvese zvoinda izvo baba Ruva tikata zvekuseka pano because isu tiri kutemba kuti baba Ruva ndo vakamira nemusha baba Ruva vacho vakutanga kutovhariwa unogotengeserwa foni haina kana chaja foni haibaki haiite sei hapana zviri kuita apa $15 yakatongoenda mahara apa saka $15 vakaiwanepi amene kutemwe vakaiwanepi chakafa ichi saka nandizivi kuti zvoitwa sei because nyange sabhuku vacho vakaudzwa sabhuku vanogona kuti nandipindiri nyaya dzevanhu nekuti iye wacho ni baba Ruva akatoreva nhema inhema dzavakatoita kandoudzotsi wacho wakatoita baba Ruva uona manje zvepano zvakaoma mwari wei munhu wakatonomwa doro $15 mahara vachapedzerana sei nenyaya kuda kuti ivo vakashara iyi foni iyi ingori demhe $15 guys nyange nemiwo ndo inonzi welcome to Ameno ndiboti welcome to Harare iyi kai yanyanyisei mozvivonawo here nhai zvinosorovheka zvakadizvi apa paya payo kada kudzipindira unonopatisipa futi nana baba Ruva vachoni vokupatisaiwo kuti ndo vakada kundiitira dzungu sister shavaive vakauya yakatotsva futi nemoto iyi ndaitenga nedhola kana 50 cents nekuti nongochingotenga demheri nekuti apa hapana apa hapatorina chunhu apa
$10 mbuya munowana chifoni chakanakisa mukaenda muchimunikira munonzi muchitehwani muyamira zviya zvimbudzi zviya zvakanaka zvinombarira zvokuti nyange uri pasi pemugodhi chorira. Vakangokona here kuzongoenda mumachivi chaiko chaiko kutoti sista kana mati zvinhu zvefoni zvikwi ndongonotenga foni yangu ndodai ndibaba Ruva baba vedu ndinoda kuzovavhidhiyowa tigowa kuti upenyu hwavo vari kuronga sei tizive. Unotsamwa ukareka kutsamwa ukaseka unoseka zvokwadi. Saka mai vamoti kudi nemunhu neiphone bata iphone yenyu zve moti kudi mukuwa sei nefoni yakatengwa naDhedhi haiti nekuda kweisingaiti haina chaji igarai zvakanaka chaji haina haina chaja. Ndimi zviri musisazo remafuta kana pandakangotendeuka woti wainda paunongoti teu wosara zvobhirigana. Iri new version tiri muversion yekuvhagwa now ndamuwaridhi kuti mbudzi idzi mwari we kana baba Ruva vachivhagwa chimbudzi ichi chefoni kudai ko idzo mbudzi havasvika vakandodzitengesera nokuti iwo ndio vamwe toda kumbotoibata nokuti ngoti wadaka vaiti vakatenga mbudzi yacho ni sekuru nambuya vakavhagwa asi ivo vachitenda kuvhagwa apa